vakomana vepazambia aiwa votya the Harare International Airport yaRG Robert Mugabe iya vakomana hapana kumira mushe. Pane nhau yano yachitaura pana vamaactivist epazambia vachiti aiwa taona kuabductiwa kwakaitwa vamwe vanhu veopposition kana kuti vakomana vanomirira mahuman rights munyika yeZimbabwe muzuva ranezuro vachidhisapiswa paairport vachinobuditswa mundege. Aiwa vanga kutotya kutosvika posana menda mashoko abuda kunyora muzara nhasi nondobva wasubscribe like kuti now the bell icon. Timu rapendo paJoseph Kalimbwe anyora achiti I was on a flight from Lilongwe to Lusaka but the Air Malawi plane first had to stop over in Harare. The whole time it was on ground at Robert Mugabe International Airport. I was praying to get home to Lusaka as soon as possible. My dear, you can end up being booked to sleep at Chikurubi luxury hotels. Anoya panapa achimimika aiwa nyika yeZimbabwe achiti vakomana aka sitinomuziva kuti veactivist vepazambia anouya achichoropodza the ruling party ZANU-PF achiti vakomana ava vari corrupt, vanoabuse citizens. Anouya achiti aiwa ndanda kutoti zvandiri muno muZimbabwe ndokuna kutongoya ndikangobuditswa mundege sezvakangoitwa vamwe nokuda kwokuti tiri kuexposa zvinhu zvinoitika munyika yeZimbabwe achiti ndanda kutotya kuti ndokuna kutonorariswa kuchikurubi luxury hotels. Muri yeZimbabwe anoya achimimika je nemuZimbabwe nonzi chikurubi achiriti luxury hotels zvambongoziva kuti riri in a dilapidated state kuti vanhu vanenge vasingararami zvakanaka ikoko. Ani achikuti luxury hotels. Tudze mafungiro enyu moti kudipa mutsoro mashoko abuda achibva kuZambia. Pina comment section yedu amusangano subscribe like